Hello guys, I have a notice today. Notice yanga yakamira yakadai so. Inini semunhukadzi ndiri kutaura nyaya iyi ndakamiririrawo vamwe vangu. Kana ndichiti vamwe vangu ndakamiririra vanhukadzi. Tikatarisisa vakadzi vazhinji mudzimba umu havasi kukwanisa kugutswa nevarume vavo. Varume hamusi kukwanisa kugutsa vakadzi venyu. Why? Makambozvibvunzawo here? One, murume hati expect kuti murume unobva kubhawa kwaunenge wabva uko uri kunhuhwa mukanwa, hauna kukwesha mazino, wakati mazifodya zvese ipapo wosvika uchinoti pamukadzi uri kutoda kisi kana kuti chii. You see guys, this is a serious issue. Munhu haadi munhu anenge ane utsvina. Uri kunhuhwa mukanwa but uri kuexpecta kisi kubva kumukadzi wako. Anokupa sei kisi yacho iwewo mukanwa mako muchiita muri chidembo? Hazvimeke sense. So ndochekutanga. Chechi2, varume tine problem one yekuti tikatarisisa varume vanokasika kukwira mafeelings kupfuura vanhukadzi. Murume usati ukaona mafeelings ako akwira wakunoti pamukadzi wakutongosvika kupfekedzera zikiukamba rako. No. Ukadaro ndopaya pekuti you end up iwe wachona wakurwadziwa kana kuti mukadzi akutonzwawo kapain mukati make. It's because wangopfekedzera by force. Mukadzi haana kana mvura yaatombobuditsawo, haana kana kutombodii, wangosvika kupfekedzera kiukamba. So kana uchida kutamba hako nemukadzi wako, uchida kuita bonde nemukadzi wako, first unofanira kutanga wamuromenzawo. Pane maparts atofanira kuziva kuti iyi part inosimudza mafeelings emukadzi, especially this part yemabreast. Hakuna mukadzi anoti handina mafeelings ipapo, anenge achitonyepa. Mukadzi wese anosimudzwa mafeelings une kubatwa yamunoti romance iyaya pachirungu. Kumubata-bata mapatsi uchimubata-bata. Ende kubata-bata kwachona ngakusave kuya kwekuita kunge uri kuda kurwisa. No. Soft, just nice, uchimubata-batawo zvakanaka zvinosimudzawo mafeelings ake. Kana iri kiss, make sure wakageza mazino. Guys, ndofunga tikateedzera nyaya iyi. That's why muchizoona mukazvitarisisa mukadzi haasi kukwanisa kuita murume wani. Even mukadzi ari mumba chaiwo ukada kutonyatsokutsvaga information yake antori neumwe side chick ari kunzoko. Why? Mukadzi anoda munhu ari smart. As I said, mukadzi anoda munhu ari smart. Ungamupa mari, ungamupa chii, but kana uine utsvina, uri rafu, usingagoni kunyengetedza mukadzi wako kuti mutaurirane, zveshuwa anokusiya. Unosara, munosiyiwa mumba umo makatemba. Unosara zveshuwa mukadzi achinotsvaga umwe. That's why muchizoti vakadzi vanohura. No, haisiriyo nyaya yachona. Varume hatisi kukwanisa kugona kugutsa vakadzi vedu. Mukadzi anogutswa. Kana ndichiti kugutswa, handisi kuti unongomhanya kubva kwawabva uko wotosvika wototi bonde wamugutsa. No. Mukadzi anoromedzwa, mukadzi anopuhwa rudo. Munhukadzi chinhu chaanoda rudo. Ndosaka muchizoona mukadzi achiti chero akaita boyfriend chaiyo, angava musikana. Let me give example yemusikana. Angava musikana chaiyo. Akaita mukomana wake. Chero akava nemari yakawanda sei. But anoda munhu anomupa rudo. Ende varume chimwe chinhu chatakaleka-leka, chiuno ichi. Chiuno chinosheka-sheka, chiuno chinofanira kusheka-sheka. Kwete kuita sekunge danda kana kuti makamboona ngapa example yebhumugedhi. Right. Makamboona bhumugedhi riya rinoti sumu, dzike, sumu. No, you have to change. Unenge utori pabasa, tichitoti uri pabasa. So unofanira kuimprove. Ukatanga uri sumudzike, unofanira kuzosvika pekuti chiuno ichi ngachisheke-sheke, kusheka-sheka, kutenderera chaiko-chaiko. Kugutsa mukadzi ikoko. Vakadzi zvinhu zvavanoda zviri fani. So mukadzi anogona kutokurambira kutadza bonde chaiko. Mukadzi anoda bonde rekunyatsoona kuti kana uchinyatsokugona kumupindura unonyatsokumushandurudza, uchimushandurudza.
ndo zvinongoda vanhukadzi chete. Guys, kana muchikwanisa kuteerera this one, yeah, I think zvinokubatsirai. Manasi panyaya unonaka sedopasi kana usati walaika kufambana manasa kusikutaika nyaya tinadzo hopo stay tuned chishuwo chedu isu kukukutsaika.